Makadii henyu sisimeli. Sisimeli tiri kutsvagawo rubatsiro. Tiri kutsvaga mukomana anonzi Munya. Aigara maMutare, I think kudanga mvura, achishanda paCoca-Cola. It's possible kuti achiri kushanda ipapo paCoca-Cola. Mukomana anonzi Munya wekudanga mvura aigara kwaMutare. Munya uyu 2004-2005 aidanana nemusikana anonzi Nora. Nora akazozviuraya 2005. Sisimeli, we need answers kuti Munya atiudzewo kuti chii chakaitika. Munya akangotiza, hazvina kunatsa kubuda kuti exactly chii chakaitika, and mufi akanyora pasuicide letter yake kuti it's because of Munya nezvimwe zvinhu. So tiri kukumbirawo rubatsiro sisimeli. Vanhu vanoziva mukomana anonzi Munya aigara maMutare, kuchikanga kana kuti kudanga mvura taakukanganwa, hatinatsokuziva achishanda paCoca-Cola 2004-2005. Maita basi.